ndauro nenyaya yakamangana nemasabu sabu chidarikire nesabu babata pane mukomana wakunetsana naye anoitwa Shiri Laki ari kuchera girafu kwemutemo. Mukomana uyu takambasa munhu asi haana kuuya kudare musi wa31 August nazvino zvekare Lucky Ngoshi. Yeah, my aunt getting Ngoshu. Kindness. Yeah, my kindness. One One of which no home okay. are copy. It is very good. Chaurenye chotenzu. Zvakaita ndezvekuti akuchera grafi. Taramita pavharisa vari parodi vakuchera grafi era. Magoda kupinda itora grafi irimo. Saka gombo racho ranyanyisa harichaita. Pane mumorikari yakatombowirwa imomo yakatombodzidzirirwa. Papoza patofa munhu. Kumba iri nepapi? Mboro babata nechidarikire. Pagrafi uri panya kudya. Riri padhuze neipapo iri kwandita kunodzoka. Riri imo gomba rachero. Gomba imomo. Imo gomba imomo. Zvakaita mambo gomba racho vanove ZH varadzika. Saka ivo vari kuenda vachifanira kuona kuti gomba muyombe muita bako ndo mavanopinda rodimo veyafushirwamo. Nzira yacho iri kuafikuta nzira futi. Unotori kutsemuka chienda kunzira. Pakuchera robva ratsemuka radii robva rabva. Wotoreva ratochera futi. Saka ndozvinokuenda panzira. Pagomba pakucherwa nemasimba. Ndo pacho pamuti pane bako. Vakuchera masimba yarochera side kwayo. Iro rasina machero nezh. Makambo pasvikeni. Nini ndopazi. Ndopazi. Kana nyaya vataura ndofaida. Zvoti patakambotaura navo vemasimba tavati tise trench kuti marwara ari kupindwa. Iye like wachindobva yabva asofushira trench rachiro akudakati kuti apindemo ari kutopindemo mugomba machemo nemarwara. Masimba pane vari kundikwa kanzilani? Kuna Chonyera. Ndikwa Chonyera. Asi hauto mugano muna mbembere futi. Mbembere muganda maskando. Mbembere anoyambuka. Anoyambuka bijani machiromo. Kumbe masimba kuti wangu ndivara gomba racho. Ya kumbira masimba ovara gomba. Iye ari kuita mhosva yekutungamira kuema nosunga. Kana aramba aita musikanzo. Pamusoro chamo. Mukomana anonzi Laku masamuna akwene zvikake chipiri. Achidzokodza mugera masamu. Ane kamuka kudhirira kaina kakanyanya. Kuti anosvika mudhirira masabhuku aagere nawo 1 2 anosvika kudhirira kana ivi nemichaina ngokuti adedzi kuti wangu chipiri achidedzi. Asikwanisa zvacho inozvakuti atosara kukumura. Nyaya yakuziva kuti kupinda yakanenge yakapinda 31 apo haana kuuya futi. Ema monitor ndiani iwatitu. Watitu. Vanhu veema vaudza havasati vauya. So ndirapera tatiri kwaedmin kwaChinamhora. Takamuudza weema akati zvatamuudza ndiani weema aripo? Gazi. Unomuziva? Gazi ndomuziva. Nyora iliita kuna Gazi. Ape tiketi kuna Lucky. Rekuchera illegal extraction yegravel ipapo. Lucky kana abhadhara tiketi iroro and then tozotaura nemasimba itivharire gomba iroro. Pachokutanga ema ngaatanga aripo. Momba Lucky ngaabhadhare mbudzi 2 kudarira mambo. Yekutanga yekushora dare, yechipiri yekudi mbudzi yekutanga ndeyemusikanzwa wokuramba wokuchera gravel asingateerere masapo. Mbudzi yechipiri ndeyekushora dare achinzi kuramba kuuya kudare panza auye kudare.
iyoyo munoipa masabhuku aivonomupa munomupa mega direct nairi mari mbudzi inenge ichinzi mari mbudzi imwe chete $60 sabhuku wakakamutuka tikumupa 14 days kubhadhara zvinhu izvozvo uyo akatuka sabhuku mune muri baba kwayo baba mutuka vanhu vakuru vari baba vari sabhuku kana manyora tsamba yekuema mondiudza I think munogona kutipa totoona kuti da kopi yacho munoisa kuna ema monitor wekuno topa mukuru wavo weem kugoromonza radc tomba tsamba iyoyo futi yalaki munoenda nayo tikumba 14 days yekubhadhara kana asina 14 days iyoyo niyoyo ngai action awane chaanobatirwa I think ndizvozvo pane chimwe here sabhuku uchidarikira namubata ngaticommunicatei tione kuti zvatataura panapa zvazadzibiswa bcause chekutanga ndati toda kunyora tsamba kuna ema kuna gadza handiti tobvata pamukuru wavo wemaema monitors kuromonzi gadza woenda kunopa tiketi kunani kuna laki kana laki abhadhara tiketi rake tochizoona tokumbira masimba kuti ivhare gomba racho masimba obva vaita kuti pasaite sei pasarambe pachishandika kana paine matombo mahombe aripo paipe yavanokwanisa kuisa mupavhara nemakomba matombo mahombe chechipiri dare ramambo richari riri kuripisa laki mushure mekunge zvaitika izvo aripiswa neema dare ramambo robva raripisa laki nemudzimbiri dzezvaari kuita ipapo ngatishandidzanei tione kuti zvaitwa here izvozvo mazvita ngavasaini mungozvikanogadzira masambo nokuti maruta kuti pane njodzi pakambouyiwa rori rakauya 3 bhodi rakaura rakavharika rakaremerwa raputisa matai musoro ezvo yakatogadzirwa musoro vakatopindwa rakarohwa rese mwana mudeka anga ari mumwe akatokwara saidi rese vakuru vakasvetuka I think muri kuona the hazardous nature yepanhu pacho. I think you need to describe this patsamba yamuri kunyora incident yakatomboitika pagomba ipapo kuitira kuti ema monitor treated this as a matter of agents. I think later inofanira kuti nyora agent padenga pacho